tena. Etsa. Huya. Karanganda. Kala kana bavore. Karanganda. Wayepoere. Dayepo. Yoshona. Zazoshona. Kala kana bavore. Seni bzintu zabwera za. Zakuti mwone kutola zvingere ngere imwepo ndimwe munadziwa kuti izvi zvinabvi zvinyi ina handidzadziwi so ndikufara fani shamwari dzangu dzakunze kwanyika dzati sekuru hatiduti muende panzi handipasa tendeni panze babadzi ndiya pasiyo zvintu zvangu ndabva kuti zvabwera zibam. Ande wabambo madokatani uko. Zuru kufamba jerendo. Dadi bwela manji mwene kachiro. Tuone kumusana, ndone utanga nchito. Ndo ita gede pashoma. Ndijodi. Do Fondora. Ndakapura. Ndikutanga kumusa mphare wangu ari kubudisa munhu ari kulira nsodzi panapa ari kuita kuchucha msodzi so chuchu abvinya kunhuwa nyakunhuwa ari kuti panapa ndabwereka ari kutaurwa nyakunhuwa. Une rombo rako mpale wangu abva kuchema uri kuchema iwewe kumusha uku nyakunhuwa uri kuchema kumusha kwenyu zvinhu hazvina kumira mushe asi bambo wenyu ari kunyepera kuita tsotsi kutaura kwandiri kuita panapa ndiri kumuona aenda kupasika uyo ari kukutizai imimi wana asi ari kuvharavhara mune nyaya dziri kunetsa mukati memusha wenyu dzamuri kuchema semhuri kuti dai manga magadzirisa dzimba dzenyu handisi kudzionaba imimi vatimboti ndizvo ndikatarisa murandakadzi ane mwana uyo ndiri kuona paari pane mhepo iripo paari asi mhepo iyi yaita seinochinjanisa ichibata paichiuya kwauri asi mhepo iyi yamira uri mweya wemufi asi mufi uyu akakanganiswa mukati merudzi rwekwanyakunhuwa asi rakanganisa kudaro ndaona mhepo yacho yaikana kubuda asi yabuda kudaro wangu ari kuitsindika kumachechi asi watsindika kumachechi chabuda chaicho hapana Yaton? Pamba bude patena. Pamba. Reza! Abude tu ne manu angu. Kuya kwana. Uya. Agora kutsikwa.
famba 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 sawira famba ton takaira tone ombarume famba mukati mendare wari kuchema makauraya ona makauraya ona makauraya ona makauraya ona mungoma makauraya pauka mama kauraya ona makauraya wakananga makauraya ahonde makauraya uye toni baba utaure takaira ona makauraya pauka mama kauraya ona mungoma makauraya atina mota Mutazochema makauraya Imi makauraya Asina mota Wono makauraya Wono zuwa makauraya Wono makauraya Famba toni Wono makauraya Wono makauraya Wono makauraya Wono zisiwa ero ndo zilipa mwana wako Uya wata ule toni. Pamba. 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 Pamba toni. Yei. Yaka ila toni nguwa ya kwana. Uya. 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 So. Hei chiremba. Aiwa chiremba. Unotinyepera kwanzi ndiye unoisa mhepo dzake muwa unoisa mhepo kupi baba Dini ye yeah? Ye Mtakurewa na mpinde naye mbom Takure mpinde naye mba Ikongo chewe kwa kwana Kuti kame chai kutini ya kima kini ya wakoma Urukwanza asha Mukati memushoko kune wanoko kana kuti hanzvadzi dzako dziri kubudirwa nenyaya yengozi asi maita ngozi yanetsa mukati memusha asi ndichitarisa yakaparwa mukati menguva yehondo asi yaparwa mukati menguva yehondo asi nasino yakagara mukati memushoko kana kuti mukati memba ikwako Ona mwana sikana ndide urombo pamusoro paupenyu hwako ndimuridona ndisinga zodi manso handizodi bamani kuti zodi bamani Dara wajani mwana uyu mwana uyu une mutoro mwana uyu wakaremerwa asi pakuremerwa kwake nyaya ndirwadza ndeyo kuti Naona mwana uyu ashaya muendesa kuchikoro kuburikidza ndekunge baba wake afa
asi baba wake afa. Ana kungofa nche. Baba wake akatengeswa ne hama yake. Ikatuma matsotsi kuti hura yai. Auka mama gaura. Auka mama gaura ya. Kutoni magauraya, kubeki magauraya na. Mauda zauda ira, dimi hamba zatoka. Ya simbira kwa, ya kule mera kwa. Ande. Sandir was and the Jody Mana, now we're not for a great three. Nakuna no se when Emurum catch me, but I'll now Zidza. I'll now find it up. You know, Dagazidza, or send my Emurum. I see on Yoga Gokutum Berigaga Tengeswa, Botswana Penum, Asmaga Quazana Paukam. You don't want to put the Bazu, Hati, Paukam, and it's over. Ah, it's a quite unguay put the Mutata or Naya Babagi, Mutaya Naya Sadza. No good knows Zodu, you don't have one to get a kuno, Kunons, Maniapo, hey, Sagasodin. I see. Ndaona wewe ukamwana nonge dzira matsotsi pasure zvekunge mwaku kupidira zvinopfura umwe nonge dzira matsotsi go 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 wakatora zvakatora ameno kuti zvinhu zvakatora chimi dzino kuti hanja dziba kuti kumari kwe hanja dzino bai asi mwana wei nhere dari kuta sei ndandiri pfudze nekuti wangu wakudzinga bvurira baba wachidzosa kumwana wangu nanhasi ari kungotambudzika izvo chaanobata neupenyu wake hapana anotenga nokutengesa pekugara chaipuru dzingirirwa unze hapana Murume akati handigonurura iwe banda utora umwe mukadzi akafunda kupfuura iwewe. Iwewe ungozi venyi. Taurwa neshirungu aripo. Iwe hauzivi shirungu ba. Wondodzvarwa dzapamusoro pemwana uyu. Fatema hako mwana angu asi. Ndodambudziko rorusangana naro paupenyu. Asi ndichakubatsira hangu nhasi. Rubatsiro rwandinokupa. Munomugezesawo mwana uyu. Mazuva. Anaba nemari yacho asi mugezesewo kuti dare ripfuure pamusoro paupenyu wake. Mwari akakomborera marombe kubva muguruwa. Ndakarapa mwana wako kupemba. Ndakarapa mwana wako Pemba ari kuti musana asina mari. Ndikati nacha ndinodaba kwauri ndakukura apa chete uziwe kuti ndinobatsira. Mwana wako Pemba akumhanya. Nyaya yakanga aroerwa musana yange kuti usambofambe ba usimudzira sekuru wako. Asika ndakazvipondora. Ndakapondora. Inda akona kuti pasi uchagezwa mwana. Iya ana chainacho ane mwana naye mukomana grade 1 ana chakaitirwa hanzi uridofo 4 hauna kufunda hama dzako dzakaramba pfuma wakaramba shuwa wabereki akasararisara pawana kuti hauna mati kwa marangi atitambiri pfuma auya asaka kuti ndikurorei hororwi nemurume watandara zvakawanda shuwa mukadzi atane pfuma atane musha mota akatengerwa iya anongotenderedzwa zvaito chemoti ndakabva kutsana kuhoda yembe hazvitengi ana kana sendi Nokuti manangwanda wangu ari kutontaurira kuti mwana iyeyo yuka izvozvi zvari kutotenderedza mutoro mari yerendi chayo hana akutonzi timudzinge mumba chiremba masangana nezvinhu zvizvinhu mwana wemurume wangu anga chingofona daily mama ndiite sei mama ndatambura mama ndiite sei handina pekutangira zvinhu zvake stafana yo mbasa haisi kutengwa Mutsiro mekunge pfurira baba wacho rachidzoswa manje panani? Anosimudza musoro kufambira umba yake. Hapana. Uya kuchechi kana usinganamati handinzwi chichemo chako. Pfuma yako hatiitambiri ba nekuti iweiwe hausi munyi hausi muchechi. Pamati shuwa mwana wenherera. Shuwa shuwa Jehovha. Nherera. Zvakanzi dzikomborereiwo imimi. Vamaramba kutambira pfuma yacho nekuti murume wawada hadini. Hana matiba. Ndiyo here uKristo. Bhaibheri rakati kutambira pfuma yevanonamata chete vasinganamati musatambire here. Kana kuti muri kuziva chokwadi chiri pamwana. Kana kuti muri kuziva henyu kuti vakagadzika mabhachi pamwana. Ndiseka akazororwa zvidini hazviiti. Tichawanda nekuti hauendi kupi kuchechi. Nochibhondora. Nochibhondora chete. Bondo bondo. Bondora chete, bondo bondo, bondora, bondora chete, bondo.
Ngati mbodaira notese ehe munoti ndirimbwa andirambiba hu Ukristo era kuti mwana we hama yako arorwa nemunhu asingana mati akuya kuti ndibhiko kana imimi mukaona ona tezva waramba pfuma zvinorewi Daira pindura ipachena Vanozoti mwana ndewe chikwambo saka titambire patikatambira zvingobvundu izvo chiripo Anomira sababa mwana uyo aripi pana Munonzwa sei ngati mbobatsirane mukombe. Uyu mwana we inherera. Chiremba vamuzoro. Yaya mudora 100%. Isusu nhau ye takamboibvunzawo kuna mukombe. Mukoma anotipa mhindura yakazaraba. Iye mwana anotipupurira takazogara naye pasi. Ona mwanangu izvo makaitirana. Vanga vari kuitirana vari kutown. Kuno ku message yacho anodini ba haina kusvika. Isusu takazozviziva later on. Paakazouya mwana Ndoba takamubvunza titi ko mukwambo zvasingadini asingakwanisi kuunza mari ba saka mudoti mukwambo azouye rini tete vakanditi baba vakanditi inini handitambiri ba mari yemwana wasingana matiba ndakamupindira uyo tete no baba wako iwe apa akafa hana kufa ari mpostori ba iwe ungoya nemari titambira ndozvandakagumisa kutaura naye inini patichona imanje imimi muri kuudzani Mwana achagoni bakori papa dzura kune murume wake nekuti murume wake ane gwapa pai Ndikamufonera ndamufonerazve mhepo yacho irikungobata because ndoti ndikamufonera anoti tete ndiri busy ndichakufonerai hazofoni 2 weeks ndichimufonera ndichafona hazofoni Patori nemhepo itoripo zvekutooneka. Zvinorwadza sinzi akazido kuvakira wako stendi nemwana wako nanhasi. Akazorojerwa imba hazindisouye ikoko anouya after 3 months kuimba yacherurojwa. Asi wakirwa imba umwe mukadzi akatorwa mashure ane kamwana kane 5 months atane imba mota mukadzi akarorwa mashure. Murume wacho ndianogona mastendi ane mari anogara muofisi asi mari yaizvaisi kushanda kwavo nenyaya yemhepo. Ndirikutaura naye murume wacho chita tiende kakumba tiende nemari. Anongoti nichafona hazofoni nanhasi ameno kuti pane zvingaitwa here kuti pandichataura naye akwanise kundidaira titaure taunze mari nyaya iripo tete muchatosunga tsvimbo nabamba aiwa hatimbodzokeri kumasure basi bro sunga tsvimbo nabamba mibvano nabamba umwe ikwecho kauya samari titaura neni nhau iye mwana Nda zvaka dha kwa kare asi ndichatanga ndamugezesa ndikamugezesa muchao nei iri kuita asi munondipowa here kana kuti munozoni nyima ndataurirani aiauya mungozodimburawo here kangosvika mukeo Kasiwiti. Simbodi kanouya kana zvanaka zvanaka isi ndoti tozvinake ngoti tutorwadziwa wange mwana. Tokubayimirira tokubayi. As long as zvapatsanurwa chete tsoka tokutambidzai. Saka mani makanyangira yaona. Ndozi dzoti makaberekesa nherera mukatadzi unawo miriri ba. Mani nichipoko ndichamirira nherera dzacho. Muchida musingatida kumugezesa vandadzinga zviri pari. Tamani. Komurume wako obvisirwa pfuma yake munyasha nemurudo zvinhu zvimire mune ndapasiona mambo mtasa onai hanzi tengerawo mwana chikafu I don't know how
kuita toni. Itaone rudo rwako toni. Kungoita wosoka toni. Aiwa. Ah. Amina ndipfurwina mambo kaini. Ini nandi. Saka kuoma kwemoyo manje ndiko kuoma kunoita zvipo futi fasting. Ehe. Ah. Ndi ianzadzi ndiani. Mukunda kwanzi nema na baba mudiki diki wao mwanangu. Pai unotenga wo switch. My way, Manja, the Maria Tahana. Dear Monarchangarungon, Manzi Maria to put Hana, going to sleep in the name of that man. I'm defeated. Don't Bunyimakani. I'm going to go back to the room. To visa $5 mira ndiende kuna secretary. Secretary manya kuno chama manya. Manya, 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 manya. Asi muri kungangapatuka nemuda zvibvarira munyumba. Tadzondona mai kutabwa pano. Apa chinjani njekete ii. Pano ndito eh. Chinjani apa. Parau dzukira $45 ndipase mwana. Pane mwana nherera iri kusekwa pano. Sinda kumupasa. Mwe mundipo mundipo. Ii ndipase chop chop. Mambo mtambara, wabati mani mani, anzi ndasiriri sone mwanawe kuinyanga. Mwanawe kuinyanga, mambo mtambara, chimani mani. Baba mkuru ndia nizita. Baba Abrahamu Muranganwa, mambo mtambara from chimani mani. Kwani mwanangu, yemba zira tukiba kani. Chingono, ungono, obe kukara. Wakoma, nani. Kete wacho, kwa hivyo mwanangu, ngote ngao sweet chocolate. Uroinda uroyona ora sisi wake ah usacheme bazi usacheme ndiani ndi mai ah andadzi ya baba ah sorry tete andadzi ya baba sorry sacha cheme wakufunga baba wako kwa sacha cheme anti tete ni andadzi ya baba wari kungokurangarira mwana kuti aiwa Baba mkuru number wanzi unotipa number eko catch $5 apo anodziva kuti 77 keden $5 visiwana uyo
uyo ataura uyo hanzi hanzadzi yangu mazviva tinombera kane muru bambo mini I couldn't do miss on the mar. How come Tambara Yochimani man? I'm going to go carry Chimani money. And I track under money. And now I'm going to put money. And that's young, not in God's sweet. Went in. Bambo Munin. Pana Hebambo Munin. Bambo Munin. Bambo mnini na amu nye vuchi mani mani. Ani nile vuchi mani mani angu. Nere na ziri pasirese. Mwani nga komborele. Takuto sarula. Zivo. Inepano mbukaya gorongozi. Nga ni mani nile niki poko chupambu asi. Nile vase na zofudi. Toto kombore na mwana. Bana sara. Here, you go. Oh, Kuna mwamuna shidiki ya luku. Kabri na vituli, kabri unando kwa shikona bati keda. Misegu mune msukuru. Umempani hapa. Kukukujo. Ndiyani, chumani mani, diso. Mutani. Misa wira wangu yuko mutani. Hanzi payo tete wangu. Mwari. Apa manji, sekitari wa sekitari ya Chiremba. Kapi aiwa, namo ulimbo, tunobatila na tuwa tumulana. Masekitari, wa mabimu. Bipinga ipele, kwenye nishaya, ufo. Niko, Munya, Mike, na Freddy. Mukoma Niko, Mukoma Munya, Mike, na Freddy. Anzi tete, ayo gani, ayo anzi. Anza, amutamburi chichiripo. Mariba kukire nya. Please go. Pari kufamba nepa mupata we Jericho. Mulanganu ari kufamba nepa mupata we Jericho. Baba. Wari kufamba nepa mpata we Jericho. Wari kufamba nepa mpata we Jericho. Baba tsitsi. Ndi kutsotsira shure. Baba tsitsi. Ndi kutsotsira shure. Ndi kutsotsira shure. Ndi kutsotsira Hanzi nemurume uyu ndine rwendo. Na endanda budgeta ndipinde pa rwendo. Hanzo ziva ba. Apa muruti ndiite sei? Apa, ko I change moida I mini. Ah, wala. Send 2 dollars but 20 e. No, it's not change. Asi, ndaonono abatsira maningi ndiwana baba. Kona mai kuti dzwi. Ndenyi muine muikundwa ndiwana baba imwe. Ndenyi. Ndakara maringe ndiwana baba. Mbuya wani. Mbuya mazvaita kwai mwanangu. Nyarara zvinopera chete. Baba wanoti nyarara zvinopera chete. Nyarara zvinopera chete. Zvinopera chete, mwarara zvinopera chete. Nyarara zvinopera. Ndimbuya wako ataura kwanzi nyarara kwamwanangu zvingopera.
Wabisa pondo yako. Mazona ere kuti bhande werengai. Mazona ere kuti bhande reutsinye nere ubvinya. Kwarakabva kure mazona. Saka ndichikutaura kuti mwana wenyoka hinyi. Mwana wabhinya hinyi. Muri unozvionerawo mamba. Muri unozvionerawo. Ukavabvunza kuti baba wemunhu uyu akafa gore ripi. Akafa gore ripi baba wako? 2005. Ndi gogwana. Gogoma inowa murangano hamba we. Mwanangu paiwe kokoko. Ona nani. Pane vamwe varikungonzwa kuda kuti ipa obva dzinima. Ipa nima. Asika, handimwe mwega munokwanisa kubvisa matatenda chete. Asi, zvakanzi paunokomborera, iwe unobva wakomborerwawo. Pane kazewe zewe kandanzwa iwe shamani, ngakauye kazewe zewe kangu tione. Ndakati uye kazewe zewe kangu. Pane kazewe zewe kangu kandanzwa, kazewe zewe. Kazewe zewe kandanzwa, kabvinyi kazewe zewe kacho. I've been. Ndakwira ndege kubva kuUK ndatumirwa newangaza kwanzi sekuru wadaona chimutumbika mazvita henyu mhai mazvita mazvita matumwa mabvi kabvi pane mungaza ari panapo ari kunzvengako picture UK ari kureo mustana Bunchuna. Hanzi ndabatikana nemwana amataura panze. Asi Hanzi chimupa iwo $20 abatsirike aonewo kubatsirika. Wanhu kuwanhu. Wazviona sei? Inini ndakabvi sekuru oi ichi. Garafa. Ndizo. Chamari kuya kujure ne garafa wacho. Ukyo. Ada kwira ndeke kuya kuZimbabwe kabvenda nemiya pese kugara fawachi na ichi ndapasiwa nemungaza wangu nyamusi Nyamusi handimboiti matare nenge ndidata. Ipatse kumuningina wenyu. Kana kuti mukupasa ineneti. Iyo shamwari, kabvi iwo shamwari nemuningina dasisi wako. Uko munoombera. Asi imi hamuna kundiridzira mhururu. Wana wamwe wanhu kwanzi sekuru ndafara kwazvo. Handidzidzo kuti ichi chinodhura kusvika pamarinyi ndichambobva wanadziwa. Ndatumirwa kwabvi chinhu. Wari kukwatura kwatuka. Ndatione. Jura ndione bamba. Zvinodhura senyu wabamba. Thank you.
Wobya, eh, sekulu, ha, wanomuenga. Imwe, anadziwa mafoni mbani hapa. Watudzo kuti chinabvichinyi ito ichi. Kuti tsani risiti vacho ndione kuti. Ha? Mbana anadziwa foni uko. Gawi uya dziva kuti chamai. Undudzo kuti chinabvichinyi. Mambo, yes, yanzi S92 chi ndi chi ucha chi. Ndi chi S24. S23, S24. S24. Ultra, ultra yacho. Ultra irikuma irikuma 800. Irikuma 800 something. S23. Wanasawira ndokumbirawo kukwidza maoko tiwombere mwana umwe munhu abvise kuru noda kuti mutorewo zviri kuitwa mukando unawo batwedu tumafoni twainyadzisazve kai utomulondo tuonawo tainawo zvakuru wakuruzo. Ndiri kufara umwe mungaza anditi akafona mari mwezuru ayo akati sekuru takukunzira chivhirivhiri chinyowani asi imimi muchabvisawo 10,000 chinhu chatiri kuda kwabvi chinoita 60,000 imimi mobvisawo 10 inini yasara ndobvisa ndotumira chouya. Mazibva. Chakugula. Ndikani mubve abvi mutengo weichi. What? Taura ndibve mambo. 1684 6 cents. 나. 사위라 무쿠루. 지네즈 만지타 사라 지라 우차기라오 맘보 무타사 데라 군차기라 푸디 노 차가 타가 냐라라 푸디. 안디쇼. 에. 디 맘보 와네루도. 바카티 바치라 이오 와누 아와. 안디쇼. 와메 아바토디 쿠치 지부리체 주니즈 파체나. 와노 시기라 우치니에. 와노 시기라 와누 와노 체가 와누. Auto sipiru mastoro kuno dimurwa dimurwa kagotwa. Ane chongo chaku yokuva. Kwanotoya kudzatsuko manje manje tine vakatoya. Goro akahiwa akagochiwa akahiwa. Ane dzikunyepa. Mukavhura mafoni menyu munozvionera. Ndizoka.
Andisi kureka kuzvibudisa pachena. Futi futi wamwocho ah. Kwanzi musati fumure ba. Inzwa. Wamwe wenyu wali kwa mambo. Wari kuti hatisi kugutsikana ba. Saka tudo mwana chiremba. Apa wada kukudisite bai. Michauna mangwana. Mangwana chaivo. Kwae tida ushoperwa zvezvimwe. Unoda ushoperwa chinyi yongo ziri kubuda muhanzvadzi dzako. Chauda ushoperwa chinyi apa. Unoda ushoperwa nyiwe mwana munin'ina wako ari kupenga nezvinhu izvo. Zvinhu zviri pachena. Kwae tinombofamba titange kufamba zve. Waiuya nemigaranganga yavo. Kuti tipere kuda kuvharwa kuda kudzotsera zvevanhu kubasure. Zvinotoitika mangwana asi chimbonyararirai. Marangwana anditaurira. Zvino akuwaraidza zuva kusunga dhodhi kudhodza dhodhi patambo. Arudzokera dzokai. Kana pano wada kudzoka mumashure garai madzoka mujoine kambani yenyu. Wamwe wacho washandi wari kutumwa waitsora rumhanya nemabhasikoro kuterera masoko kukanga unoziva kuti uri mushandi une zvekwako zvino dzimwe ngozi dziri kusara ndichatumbika kwauri mushandi ingotaura kuti imbi yari kuti usari kweba uyu saka imbofambawo naye umbotambe naye kaka handiti ndiuri kuita samukuru wekubhonyongedza kuti nhunisafambeba zvichireva kuti uri kusapota wari kuurayaka saka isisi tinongotaurirawo ngozi kuti aiwa uyu ndiye ari kudisturba gara naye ndiye akude naye kazvi enda kumba kwake sapedza basa zvi ona sadhi ikoko endai nituvashandi tiri kutengesa magumba ikoko kabomonyo auti muzive kuti uloyi uriko auyu anga uda kumonywa nyaya yanga akumonyerwa ngeyekuti akanzwisisa dzinza akati aiwa regai nditibatsirewo kuti zvinhu zvifambe kwauda kumurayira izvozvo manheru makumba anga atonhora manje haufi ndiri pano dzabva zvarova murume nemukadzi mukadzi wacho ari kutorwara futi zvakafananira zvoita murume manje hatiregi kubatsira dzinza usambo ushe ndiripo gomba ravanga vachera iwewe ndo wachapinda mari tibvai mamubika mubikei nemukadzi wake manji manji da kutonga akutotamba se manji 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 wanhu vari kuno kune chigumbu neni ndakarapa mungazi wangu nichibva kwatangwe naaripi mungazi wangu ha kamukachi akangu kandara pakanogara pamasitoro kari kupi da kuona mungazi wangu kari kokumba madzona akabvisa munoiti iye anotaura boya madzona akabvisa munoiti imimi makanga muri kuti mwana haachaiti zvakanaka handizvoba nerudo rwangu mune mari yamakandipa ndakati chii ati rudo rwangu mwana wangu ndakuita sei ndakumurapa achaita sei achaita raiti haasati akufamba ye akufamba angane makore mangani akapeta akapetana kupetana so ngane mwedzi mwedzi gredhani five asingaendi kuchikoro ndakaramba saka ndiri kuramba kutsika mumusha mavo ndakati handitsiki vaimomo kana mwana asati akufamba ba izvozvo ndichemera kuti uya kuno uya kuno handisi kuda ba ndichaenda ndakuda kune zvidhoma zvingani kumba kwenyu zvawandisa 8 mambo mutaka 8 wana zvomba kwavo ndakati handiendi dai ndakatanga kuendaka uyu aisafamba bao saka ndakati iwo hausizo ndirumirireiba dakutanga ndati uyu afambe kanyatsa kuti b b b b ya
Ndoti bondora pesi. Anga kufa. Ngauye naye muone hapa. Dauti afambe nemakumbo ake zvakato akamuteta kuti asina zvakufamba. Kana kumira dzese zvazvakanitsaiti. Kugaranga singagara gara kana rabubudu. Dauti afambe hapa. Uyu wala uraya uyisomwa wangu. Uyu hapi. Kanganwa hii. Ini gombaru. Ndaramba. Kandatoramba ndatoramba tsamwe. Mutombo ndidini? Apa era. Rakana kana donde nangu matale wabanzi na mambo awo nekutokera pakwa. Mambo mapiwa sadzere ona kunemwa. Mapiwa. Sadza. Piwa futi mambo. Ndiana ari kumapoto. Mapiwa. Mapiwa ndibe. Mani manzimbe mambo kunoku. Hamunyari here imi. Eh? Hamuna zviwa ba? Saka munganyimawo mambo shuwa shuwa. Ndinokumbira usimudzai maoko toni wane mbiri wane mbiri wane mbiri mambo wane dzokuenda nadzo kumucha kubocha. Simudzai wane rudo rwawo. Kasikaika ndini munhu anononoka bai. Aya hazvina mhosva nyangu ari patuze. 1 2 3 4 wada kupawo mambo. Tinoda rudo mangwana muchazouya muda kubatsirwa neni ndiri kunyika yavo. Muchinditeera handizoba saka taona wangani apa 1 2 3 4 5 kana kumadzibaba 6 7 8 right zvanofarira wasikana wakangwara simukaitoni wasikana wakangwara 1 1 simukaitoni chiitaitoni chiitaitaitai tigadzirire mambo wedu handi ndizvo ronganai ronganai tigadzirire mambo wedu simuka ba kunotsvaga zvandura kutsvaga nanchida kukumbira chiremba ndine mwana wepamusoro pemwana ari ku South Africa asi atambura zvekuti nemari yechebha zvanjazi kuti ndiyo mhepo yababocho futi here iri pamwana handichaziva uya rapo vangu vavana vari pamba wese vari kungouya wana wemufiye handichaziva uyo atine mwana wafuti akatororwa towa pamba akatodzoka yakunotoni murikuona here Zimbabwe woye. Muranganwa woye. Ndiyo nyaya ndiri kuchema mambo nemiwo mambo. Wanhu vari kubatwa nemhepo. Zhinji dziri kukanganisa musha. Uya kunoto. Yaito nimbai. Yaku. Ndida kukudza ihutsotsi nyararai. Chinoitwa utsotsi wehuroizwa hunoita. Nekuda kwekuti wana wainherera. Ibhin. Hapana rubata chipenyu chinooneka bai baba. Senga akakautotarazana nemhosaka. Mhosha mhosha. Apa musha watopwanyika apa vari kusenza musango chabuda hapana imwe pfuma zhinji ruperera musango izita apa ndikunyepa hanzvadzi ndidzo dziri kudaridzi anomiririrawo imba iyi ndiani anosimudzirawo nherera ndiani kuti sisadzokerawo nevazukuru vari kuuyawo nevazukuru uyo achamitisawo haikona sitakagara hedu Katina mate, eri awenda kudenga, wu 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 wu. That's what. Chikumbiro changu ndechekuti. Zvikabvira ndichiri muno, nerudo rwangu, nenyasha dzangu. Muchanochemawo nasekretari uyu. Ndikubatsirei, ndoda mhuri yenyu, ndambobvisa bhachi rakakufukidzai imi. Nyangwe muchiwana kana kushaya. Asi zvamuchapopura parurimi rwenyu ndozvandichada kuti ndiite ndikusununga apa rudo rwandoda kuita kune imba yenyu handikuzivi asi ndoda kuita rudo irworo nekuti baba venyu ndiri kurwadziwa kuti akakwenyerwa newehukama kusvikira kuurawa bwavhara nyacho ndoona hanzvadzi yakwe ndoona hanzvadzi yakwe Oh, ndonyani nochema iyi kumatare yenyika. Wonai kutambura kuri kuita wanasikana.
Izo zizo adzokera paomba newana. Ndizo. Wana waya waya wada wenda uchikoro. Wana waya wada uchengetu. Ndikatarisa ipapa wanduna pane mwe waka tulidwa ipapa. Dare ilo ronda ichema utidai nyika yanga ita uchikoro. Chinono wanezwe wanu hawa. Ne college. Inono wanezwe wanu hawa. Nekuti nera ikwanise kubatsira o mwana wayo. Ikwanise kuziriritira o. Kutambudzika huku. Mwana mdika adzokera paomba. Anenga ruda mwamuna ruda uchinyi. Numbutugu. Zato gara paomba. Aka ombere anoti makorokoto. Chinombatsira pa upenyu. Hapana. Kana wawu kutawala zukanzika hure. I hure. Tiko ombarumi. Tunungula dare toni. Simuka toni. Tama ipa. Ye. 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 Miraya miye gaswa kanaka. Kauti muone ka. Kwanepu. Come on, so I wait in Boyaco. Why enjoy you never must say the better of Zambia. And it's Zambia, and Aruda, and come. Kapasi mkono wa hili. Mwona. Mwona limoniki. Mwape kwa mwona mwonta uli. Pangu kwezo mde maka isa mwona wa ya wazilashi. Sa zubitika kwa anza ziyako. Yeye na muska nasima kwa anza ziyako ya utema. Chakamvura chero mvura dish kana pai chimbidza ndora mvura dish varo yana kasimba tida kasimba ruzviki ndakasimba ndenyo ane munya ha Munotende rati pamwe ndai pane mhepo iri. Munotenda? Ha? Eh, munotende, munotende. Vakanaka. Pangu, kunungura mwana. Vakaomberera zvipambo zvavo. Nengozi dzao, mashau yao, nemidzimu yao, zvakaturira kuwana, netsinza iri newese, nokumbira. Tinorayira hondo idzi, torayira nyaya idzi. Pambaton? Tinorayira hondo idzodzoton? Tama baro barake! Pamba? Pamba? Pamba, pamba, take it out, Babaro Pairo, Babaro Pairo, Simugane Makwana, Simugane Mkombewa, Simugane Zubambo Zako, Pana Zimbo Ipa, Daira Wondo Itz, Kastame Paro Paran, Tamaton, Tamaton, Brabachena,
Yai! Yai! Famba! Tama ipap. Tama ipap. Uno chaka ego ipap. Uno chaka ego ipap. Uno chaka ego ipapo. Naita onga. Uya, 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 Tunga mtani. Pambaton, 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 pambaton. Haina zubune bachena. Hecha. Uya, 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 uya. Karanganda. Karanganda mabore. Karanganda. Hehehe. Waiyepo ere. Daiyepo, daiyepo. Oyo, washo. Hehehe.